I'm a single mother, currently working in a foreign country. My story goes like this. 5 years back, I was married to this guy, but sadly the marriage didn't work because ndakaenda ndine nhumbu and he said haisi yake, so hatina kuita nguva tiri tese, though akanobvisa zvishoma kumba kwedu. Takasiyana ndokunopona mwana wangu ndatove kumba kwedu, ndokurera mwana wangu ndiri pamba pevabereki. Kusvika atiwo kurei, ndokuzodhisaidha kunogara hangu mutauni, ndichiita zvekuruka musoro, ndichichengeta mwana wangu. 2020, mwana wangu was 3 years, so I got a job kune imwe city. Bva ndafunga kumboendesa mwana wangu kuna vatete vake kuti vambonomuonawo ndozomutora ndadzoka, because ndaida kumbonotanga ndaona pandaizoshanda the following month. Ndakaendesa mwana kuvatete vake ndokuenda kubasa kuye. After 3 days I called tete kuti ndakuzotora mwana. Tete vakati mwana aenda kwagogo vake kumusha. Apa tete vanogara mtown. I didn't have a problem zvangu because mwana aifanira kumboonawo vekwake. So ndakavaudza kuti ndaizomutora the following week. Ndakazoti ndofonazve this other morning ndichida kutaura nemwana. Gogo kwakunditi mwana atorwa namalaicha vaenda naye kuna baba vake kuSouth Africa. I was hurt, but yekutamba panga pasina. Maparents haanawo zvavaikwanisa kuita, vakangosiyanawo nazvo. Now mwana wangu is 5 and it's been 2 years achigara nastepmother kuSouth Africa. Baba vacho it's been 4 months. Ndiri kuti ndikada kuti ndoda kutaura nemwana, he tells me stories. Hanzi ndawana mwana arara, makuseni anoti ndabuda mwana akarara. Honestly I'm hurt guys. Handizivi kuti ndoita sei nemunhu uyu. Kumuti dzosa mwana haasi kuda, handizivi kuti ndoitawo sei. Please help me guys.